life DJ should get. More life DJ should get. More life DJ should get. Ndaya nenyaya yandinoda kutaura pamusoro paDJ Shugeta. Nyaya yavo yavakaposta zuro yakaswera ichitenderera vachitaura kuti ivo vari kuda kuzvipfuudza. Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, noti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musadarikirwa. Guys, nhasi handina mufaro kubva zuro nenyaya iri kutenderera yamukoma wangu DJ Shugeta. Ndauyawo nemashoko angu maviri matatu anogona kubatsirawo mukoma wangu. Kozi ndotaura ndichiti kana paina anokwanisa kuzovasvitsa nyaya iyi, anogonawo kuvasvitsa. Uyezve inobatsira vamwe vari kudawo kuita sezviri kuda kuitwa namukoma DJ Shugeta. Vakataura ivo vachiti hanzi ndinodawo zvipfuudza nenyaya yekuti ndine maproblems ari kundinetsa. Ende chinoitika mulife kana chekuti munhu wese life yatiri kurarama iyi tizere nemaproblems, tizere nematambudziko atinawo. Ati kuzviuraya, kuzvipfuudza, kuita suicide haisiyo solution. Hapana chaunenge wagona. Because ndiri kuti mukoma DJ matambudziko tikanzi umwe naumwe ngauye nematambudziko ake akatsvetewa apa kunzi tione matambudziko enyu. Munotora yenyu shuwa. Kutora yenyu kuti haini yangu itori nani. Ndaiti ndini ndoga. Vakawandisa vanhu vane maproblems. Munozototi saka nemhaka yendaida hangu kuzvipfuudza ndatoti ndini ndega. Kune vanhu vakawandisa vatori nemaproblem. But ndiri kutaura kuti kuzvipfuudza, kuita suicide haisiyo solution guys. Hapana chatinenge tagona kana taita problem tobva tafunga kuzvipfuudza. Ini ndinoda kukurudzira saka ndinoda kupa umwe munhu kaleseni kekuti kunyange wawirwa nedambudziko rakaita sei usafunga kuzvipfuudza. Pfugama unamate kuna Mwari. Kana usisina mashoko ekutaura kuna Mwari, because ndinoziva kuti zvinowani unogona kusvika panguva yaya yekuti unoshaya kana word rekunamata chaiko chaiko. Ingozviisa mumaoko aMwari kuti Mwari ndakusiyira nyaya yangu kwamuri. Mwari ndakusiya upenyu hwangu kwamuri. Because Mwari vanotaura vachiti hanzi isusu vanhu venyama patinogumirwa isusu, Mwari ndipo pavanotangira. Saka guys, kana ndiri kuti ngatisapindwa nepfungwa yekuda kuzvipfuudza kana tasangana nematambudziko. Because munhu wese tichifamba muupenyu tichirama tichionana nekudii, hazvina kutinakira. Matambudziko titori nawo. Saka chandauya nacho chikuru chekuti kuzvipfuudza it's not a solution. Zvisikire kuna Mwari kuti Mwari chionai zvekuita neupenyu hwangu. Ini ndapererwa. Because ndakabatikana nenyaya yamukoma vangu DJ Shugeta. Ende pari kuda futi counseling kekuti poita munhu anovatora vonyatso kugara navo pasi. Vonyatso vakansela. Zvakaoma guys. Ndokanyaya kandauya nako kangu kakaswera kachitenderera so. Vazhinji makaiona nyaya kumaplatform akasiyana siyana. Thank you guys. Ndichingoti ngatinamatirewo mukoma wedu Shugeta. Pfungwa iyoyo yekuda kuzvipfuudza ibude mavari. Ngaibude mavari pfungwa iyoyo. Thank you guys. Kana wanga usati wasubscribe, please subscribe and click a notification bell kuitira patinouya nezvinyuwani musadarikirwa. Thank you.